Kwedu no mabuja tauya nadzo nadzo zuwa rechishanu mumwedzi hwakakunguru apa kwaburika manduwe mavhidhiyo nemapikicha ari kuhwadza padandemutande papa kwaiva biedu wakazara kuEpping kuCape Town nanyasi vanhu varindoramba vachienda manduwe vachienda apa hurumende yekusouth Africa iri kuti yapfika nzvimbo yekuEpping kuhanga kuino vanhu vari kusaya chokubata ikweyo. Idina yawe pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti zvinombopera sei, zvinotekaira sei, pokare kuti zvichatekaidziwa sei. Apa kwamboburika pokare kuti kwai mabhazi abva ikweyo kuEpping anosvika 10 mandiwe anga vanhu vari kuita mudumbu kwai manyoka vari kuita mandiwe akatoita kunyangariwa chaiko zvekutoti pari kusaika kuzikana kuti hwari kudini. Apa wagonzi wachaenda kuri kuendesiwa vamwe yeish pakanyangara apa. Rekai tione kuti vanenge vachiita sei. Asi dai dambudziko remanyokari raita kuchimbidza kupera tsvina tsambwa mandiwe kuita shoma. Chivhayo agonzi ati ndichapa milioni $1 kuAmerica kuti vanhu vari kuSouth Africa vabenhutsiwe kuZimbabwe. Wakomana rekai tione kuti zvine chazvichaita chere kana kuti zvichaperera papi. Chedu kuramba takaringa tichindonyepana mandiwe nokuti palibe chizvinu chaizvo, palibe chizvinu. Izvezvi kureketa kuno unotoona kutoti pokare wiki neriyu mandiwe tomboti anorema idi kurema chaiko kusvino agotoreketa akati Thomas Mapfumo ndikuda kumupa milioni $1 kana akauya kondiimbira inini pabhavhidhe rangu. Apa kagandanga kagara raramba kari kati iwe ini ndikutambura baini ndaunotsvaka vanhu vanokutambura munyika imomo wape mari yauda kundipa iyoyo kana motika yauda kundipa iyoyo. Unobva waona nayawe kuti right pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kwazvinoperera nokutoti palibe chizvini ipapa. Unobva watoonana kuti kana akazvikona izvo zvokuti Mapfuma abenhuka ati ndauya kokuimbira tobva taziva kuti aiwa palibe asingatengeke. Panenge palibe asingatengeke kana iye mukomana anenge achitokona kutengiwawo pokare kana zvakadando. Rekai tione hedu kuti zvinopera sei. Apa chivhayo nyasi uno chaiye atoenda kwavari kuda kuitira musangano wechipostori wavo. Asi chanakidza nyasi manje abva atora gurukota rinoringa nezveurendo hwevanhu iye Barbara Hodzi kumuenda naye mandiwe nana madzibaba kwai handemo uringe muone patoda kuitira. Wakomana kusimudza gurukota rehurumende kurisimudza unozoda kurema kunopfuura ipapa. Rekai tirambe zvedu tichiona mandiwe kuti wacharema kusvikira papi. Apa izvezvi kwaisvikiro ragopa mudzimai waro mari mandiwe milioni $1 musvo wayo kudari mandiwe imwe itori mapurasitiki mandiwe yokubhangi chaiyo kuratidza kuti iribe kana kubatiwa. Imi warume muitiro wakadarika kana kariko kangoma kanokuriritsa kaka mandiwe aiwa akakada kuparuka akada kudhauka manje ano. Rekai tirambe tikaparinga ipapo. Apa wanoringa nezvemutemo waribe chawareketa, wanoringa nezvekutekaidziwa kwemari waribe chawareketa, wozimurawo mutero waribe chawareketa. Asi iwewe uri kutengesa vhenda iwewe ndiwo wanenge wari kuti pamazai matatu awatengesa iwa tiri kudawo 10 cents yedu ipapo. Asi awa wari kuburitsa iri musvo wakayo kudari kwai milioni kutambidziwa mumanja kunzi tambanudza manja yako tikupe tibva taisa manduwe pakaita kunyangara. Pokare agonzi akapuwa hotera kayo N1 hotera iri kubulawayo kwai njache nawo. Rekai tirambe takaringa kunoita tsvimbo nodohwe. Mapurisa agototi haiwa rekai totekera vhidhiyo rakaburika mandiwe padandemutande zhinji kwai mapurisa ari kurova vanhu vari kubenhutsiwa kubva kuSouth Africa. Aiwa kwai tiribe kuita izvozvo tiribe nazvo zvakadando izvo tinoita baunhu hwakadando. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinenge zvichienda nopapi chaipo tinoramba tichinyepana. Apa ipapa monzora ari kuseka akupfa nokuseka achemwana wemunhu
kwaina simboti mapurisa akageta kuuya mhando zvirori zvinosvika 4 chaizvo. Ini ndakati ndikuda kuita inonzi iyi rally yokuti ndiri ndega padande mutande ndichibva ndawandoburitsa ndichindoburitsa ndichireketa zvandikureketazvo. Kwai mapurisa akatoita kuuya mhando achida kuti ndimire apa wari kuziva kuti ndiri kuitira ndiri kupi. Idina yawe kuseka nhamo sorugare idina yawe. Rekai tirambe tichiona hedu kuti zvinoperera kupi izvi. Idina unoita kusaya kuti kohoko nayo wakomana kana iwo mapurisa acho kuitisiwa kwakadando mhandiwe unoita kusaya kuti kohoko wakomana kohoko rekai kudando. Zvinofuma zvachinja izvi. Rekai tione zvedu apa izvezvi kureketa kuno kwai kwane ma-NGO ari kuti wakomana itai kuti wanhu wedu wakone kubisa mimba zviri pamutemo zviri pachena zvakanaka. Nekuti pane kubisa mimba kwakanaka chere paribe chizvino apa. Rekai tione ndizvo zvakarambiwa nana mambo zvikarambiwa vanhu pabumbiro romutemo kuti aiwaba tikuzvidaba kuti zviisiwe mubumbiro romutemo zvokubisa mimbazvo. Rekai tirambe tichiona kuti wachaihwina chere kana kuti wanodini. Mitambo yebhora yakatambiwa sondo rino kupera kusondo kuno Bulawayo Chiefs yakahwina ichija Emos nokabodzi kwa 0. Tero 1 noFC Platinum wakandoita 0-0. Hunters yakatovhimiwa ndiyo noScotland yaScott ZANU-PF pakaopaokovana. Rekai tione kuti zvinodini apa ongezi Platinum ikaita 3 Chicken Inn ikaitawo 2. Hard Rock noKepekepe yaFarajero ZANU-PF aiwa akandoita 3 mhanduwe kuedzana kwakaenzana. Rekai tione kwazvinoperera. Manika Diamonds ikati aiwa isusu mangona edu akanaka anodzima magetsi kabodzi kwa 0 kuZPC. Ipapa Tero 1 Triangle yakajiwawo pokare no Herendaus yabenza ZANU-PF. Pakanyangara nokabodzi Dynamos yakahwina tuna noAgama. Kwai waita kumuka wakomana kuti wakajairi wachitamba noAgama ipapa pakasaya Agama kuti reke ugogwa mugwiro yakaita iyo. Rekai tirambe takaringa hedu izvezvi. Highlanders Boso noSimba Bora wakandoita kabodzi wachigwedzana hawo kuita unge wari kutamba. Zuva ramangwana kwai mutambo wekiriketi wanhadzirira kutamba mutambo wozuva ribodzi ODI pachirungu. Tikati aiwa zvisvino rekai tione kwazvinoperera kuti ndokupi chaiko tinoramba takaringa. Apawo wafana mutambo weragibhi wajiwa noTonga 33 ku 23. Wambozama hawo nekuti Tonga yacho inenge inototongawo zvisvinu chaizvo. Rekai tione kuti zvinodini. Nyasi uno mhanyo wakarepa woEconet Vic Falls Marathon aiwa wamhanyiwa mhandiwe kwai ahwina wacho amhanya awari bodzi nomaminiti 4 nomasekondi 33 wakomana kumhanya makilomita 40. Kana idzo imbwa chaidzo dzinomutekaira bamumhanyiro wakaita kudandi. Rekai titi makorokoto kuna ahwina yu. Apawo mufana wabhicho raiye Jojo Charamba makanaka Charamba gohwina pamhanya mutambo wokumhanya mamita 200. Tikati makorokoto ipapo tondogumira ipapo elcam todaba kureketa zvisvinhu zvakawanda. Toringa dzirikitika pasi rese muSouth Africa. Bazi rinoringa nezvomunyika imomo raranzi nodare tiri kupai masondo 2 basi ekuti mupe munhu chitupa chache chokuti munhu wekuSouth Africa nokuti zvamuri kuita zvizvi paribe chizvino. Rekai tione kuti vanosvika papi. Kambani yoGroup 5 kwai izvezvi inenge yapona kuti vagaita sei wanuno hwamanji kuburika mune inonzi Business Rescue wakuti aiwa taakutanda kuita zviri nani. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. kuMpumalanga mapurisa agoti asunga vanhu vari vemapepa ogara muSouth Africa vanosvika 412 412 pachirungu. Iwe vari kuita kuvakumba aiwa pamberi nazvo ngavakumbe tione kuti zvinosvika kupi nokuti wachapera asi nyika yavo ichaperawo naiyo. Rekai tione vamwe vagototi aiwa kwedu kuchapfiwawo elcam. Rekai tione kuti zvichadini. Right. Apa hurumende yoSouth Africa yagoborika ikati no tiri kuringa mai tiri kuita zvino munyika medu
waIsraeri wane chokuita basi. Kwai hurumende yeIsraeri ino chokuita basi nozviri kuitika izvozvi ana Jakinda izvizvi naivo ana Muchunu wari kuita basa rekuita zvinhu zviri behunhu. Regai tione kuti zvinosvika papi. Tinoramba zvedu tichiringa kuona kuti wane ikona chere kuipedza yavari kutanga iyi. Kwai kuno mwambuya wechiBritish wakatanda wakazvariwa kunyika yeNigeria wabatiwa mhandu wane makirogiramu okokeni anosvika 13. Kwai wangu waenda kano madhumbe avo kuNigeria haya anonzi mayamu pachirungu. Orererere kwakuputira iyo madhumbe avo ayo noiyo mbanje yavo kokeni iyo. Orererere kunofurawa mhandu inoita kunyudza munhu. Yawanyudza mbuya iwawa. Regai tione kuti wachapedzera wari papi. Apa tikaringa mutambo Novak Djokovic hanzi ndiye murume anoma kuhwina kwakawanditsa pamutambo weWimbledon. Aiwa makorokoto mhanduwe makorokoto. Izvezvi kureketa kuno FIFA wagoita wori chaiwo wokuti wanoti zviri kuitika ndezvekuti izvezvi kadhi tsvuku rakanga rapiwa munhu weAmerica haiwa anga ribisiwe. Wanojairira kuzvinhu chaiko. Senegal kwai ichirimo muAmerica nonyaya yekuti hurumende yavo iri kutenga matikiti ondege ekuti waburike kubenuka kuSenegal kwavo. Hino manje kuti wachareka chere kunyimiwa kana kuzonzi wabisiwe nehurumende yekuAmerica wachinzi mavhiza enyu apera. Idina yawe dai yawe wachinja kuti pfungwa dzedu sowanowatema aiwa dzifunge zviri nani zvomberi. Regai tione hedu kwazvinoperera kuti ndokupi chaiko nokuti kwanyasi tagumira pano ndini wenyu mhandiwewo nawo.